vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakaparadzawo marriage yangu by choice. Right now ndava neumwe zvekare uyo wandiri kudanana naye. It's like ndine laki rekuwanikwa mukoma zvekutoti ndinotosvika pakutoramba munhu ndichitomudza kuti handikudi, but munhu iyeye anenge achitondinyengerera zvekudaro. So mukoma, ndakaparadza marriage yangu nekuda kwex wangu uyu. Ndakadanana naye apo pandainge ndichiri kuchikoro. When I was in form 3 ndo paakatanga kundinyenga ndichimuramba. Saka pandainge ndichiri a teenager ndainge ndiine a fantasy yekuti ndoda kuzoroorwawo nemupurisa kana kuti musoja. That was when the guy came around. When he came around akabva atanga kundipfimba paya. Ndakazomubvuma pandainge ndava form 4. Zvino ndakati ndamubvuma kudaro ndipo apo paakazoita under pressure, because ndainge ndava kuda kuti ange achindichengeta, achindispoila, achindiitirawo zvakasiyana-siyana, going out with me, buying me clothes. Saka he was always under pressure. Zvino kubasa uko vakabva vachizotanga kuita take nemadhiri. Aiti kunyangwe pano pekuti ainge asingafaniri kuti ange achitora chioko muhomwe, iye nekuda kweimpressa baby aigara achingotora zvioko muhomwe obva auya achindipa each and every night. Ndaitodhimanda kuti ndipowo something. Apa mafriends angu ainge ava kutozviziva kuti ndainge ndava kungogara ndiine mari at all the times. So nekuda kwepeer pressure munhu ndakaramba ndichingomupa pressure kuzonosvika munhu ava kutora machances and risk ndokubva azosungwa paya. Akati abatwa vachirova madhiri ndokubva asungwa. Mukomanashi ini ndakabva ndati munhu uyu wandikamborambe ndichidanana naye, I just pretended mukoma, because vabereki vake vainge vachitondiziva kuti I was the one who was supposed to become his wife. So akazoti abuda mujeri, haana kugara zvake mujeri, ndikangoti akangogara kuda about a week or so. Paakabuda mujeri ndipo apo mukomanashi pandakabva ndachizotanga kumujamukira, because pose ipapo ainge oti ndinofanira kuti ndinge ndichimutizira. Hongu zvedu taisika bonde, but tainge tichishandisa dziviriro, because ainge achiti anoda kutanga andiroora. Saka ipapo pandakaona munhu ava kutonditsimbirira rwekutanga ndokubva atoitira mukati sezvaainge asingamboiti, ndikabva ndatoti pano kana ndikapusa ndinomitiswa nadzubvurandi uyu. Ndokubva ndamuti no, kechitu ngatishandisei dziviriro. Akatsamwa akaboyekana, but ndaitoziva kutoti mushasha yainge yatondifungira mweya wakaipa kuti inge ichindimitisisa. Mukoma ndakaramba kumitiswa naye, then ndokubva ndachizosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndiye ndichisiyana naye. Saka ndakangobuda murelationship iyoyo ndichinopinda mune imwe relationship, but mind you ndakanopinda murelationship yacho iyoyo ndiine baggage. Saka ndodawo kungopawo yambiro kune vamwe varume avo vachiri kuda kuroora kuti usazotora munhu anenge agara aine baggage yake, nekuti mukadzi iyeye anozokunetsa zvisingaite. Zviri nani kuti utsvake munhu wekuti mwoyo wake unenge wakarwadzisiwa akaita move on than kutora mukadzi anenge akanaka but achiuya aine baggage. Because sezvandinoziva maziviro angu inini kuti munhu ange achinzi ahura ari munhukadzi inhau iyoyo yekuti anenge aine maexes ake aanenge asina kuita get over. Isusu vanhukadzi tine kamwe ka-attachment katinoita pavarume, like naex wangu nanhasi uno ndoda kureurura mhuri yose yeZimbabwe yakateerera kuti I still have that attachment. I think kuti attachment yandiinayo kwaari it is somewhere kuma 70 or more %, which means kuti murume wandinenge ndichigara naye kana ndikazobvisawo 10% yevana vangu, then uyo wandinenge ndakagara naye
ndinozomupawo kana 5% yerudo or even 2%, zvekutoti munhu anotoroora mukadzi asingatozivi kutoti mukadzi uyu wandiri kuda kuroora, she is only willing to give me about 2%. Saka pakadaro ungazokomplaina here kana ukahurirwa. Zvimwe zvinhu varume ngwaraiwo mhani, you need to understand kuti marriage isandidambe. Ende uyu mufesi wandakazochata naye the first time around, munhu akandimanikidza. Ende muone zvenyu, ndakamuudza kuti you know what sha, inini hangu nemunhu wangu I don't know kuti tinokwanisa here kuzorambana, because we shared so many great moments together. Even though munhu was no longer available for me financially, ndakamuudza kuti munhu uyu he used to take care of me, but akabva anditi, you know what baby, munhu uyu iwe sezvo wakamuramba, now ndini ndava panyanga, zviya zvamunoita vanhurume zvikuda kugwajisana. So I got married. Pane pandaizoramba here muchato naimi vanhu vaMwari, ndakaroorwa kane mukomanashi, like big money that was spent on me, even on my wedding day. Komanashi, I was really enjoying. I enjoyed my marriage, but he never enjoyed, because chinonakidza ndechekuti kana ukapinda mumarriage usina kana basa nayo, iwe unenge uchitonakidzwa nayo marriage iyoyo mukoma. So mufesi aigara achingonetsana neni achinditi, but why is it uri kundibata so, why is it uchingogara wakangoboyekana kana bonde ndaimunyima komana, ndaimunyima bonde like for a very long time, but ndaizoti paya kana ndikamunzwirawo tsitsi ndozongomuti chiuya kwacho. So after that mukoma ndopa ndakabva ndachizopinda zvekare mune imwe marriage mukomanashi, but ndakazongosarudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichichita munhu. So I have been cheating with my ex, but chava kundirwadza manje ndechekuti ex wangu uyu like kana ndisingataure naye, sezvo tichingoita macommunication edu like via Facebook, kana kuri kunzi mazuva acho iwawo ndinenge ndiine murume wandinenge ndichidanana naye, iye haambonditsvake, in which zvinorwadza. You can just imagine kuti unopedzisira wava kuita sekunge munhu ari kudanana ega, like kudanana nemunhu wekuti haana kana nguva yekuti anombokutsvaka, kungotiwo baby uri sei, ndakufunga. It feels as if inini ndini ndega ndine attachment kwaari, iye akazoroora mukoma. Ndakamubvunza kuti iwe why is it uchida kuramba uchidzoka kwandiri, ikati wakaroora, but inini I am still in love with you. Ngabva ati saka waida kuti ndinge ndichiita sei? Pane pandaizongoramba ndakamirira here mukadzi wemunhu, ndikati fine, is fair enough. Pandakarambana nemurume ndikati chiramba nawo nemukadzi wako, mukoma akabva ati kana ndikarambana nemukadzi akazozviziva kuti we are back together, ndopaya pekuti unozoroyerwa. Handidi kuti unge uchiroyerwa mukadzi wangu, wazvinzwa here? So mukomanashi, ndo nyaya iyo yangu yandiinayo. I know kuti i-confession inotorwadza ende inokwanisa kutobohwa vamwe vanhu, but all that I want is to teach varume kunze uko kuti kana mupinda mumamarriages tangai madzidza vanhu venyu, musangoti kungosangana nemunhu ototi uya watova mukadzi wangu. Izvo munhu anenge achiri nevanhu vake vaanenge achiri navo mumwoyo make. Kana vanhuwo vakada kundituka, it is fine, munokwanisa kundituka zvenyu, but chandinongoziva ndechekuti chokwadi chagara chinorwadza. Vazhinji venyu vachandituka, mutoriwo mabhishu agere mumamarriages, mutori nevanhu venyu vamunoshuvira kuti asi dai ningi uya akambondisempla zvekare ndinokwanisa kutonakirwa. Vamwe venyu ndo vagere nemabhishu acho, iwe uchiti tiri murudo. Izvo munhu anenge achiri kutofunga ex-husband yake. That is the truth. Vachandituka ndinongoti ewe kunogonditukirei sekunge ndiwe unondipa mweya wekufema. Vedari ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatisame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava. Hanzi ndoda kureurura kuti I am cheating and I keep on cheating ne-ex yangu. Muri kushandisiwa vahanzvadzi big time. Apa iye munhu ari busy zvake nemhuri yake,
haambokutsvakei sezvamataura, but imimi ndimi munomirizika muchitsvaka munhu muchizviparadzira mamarriages enyu. Saka zvichaguma nepi naye vahanzvadzi? Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndikidzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukomana chindoda kureurura kuti ndine imwe friend yangu. Saka friend yangu uyu ndakamurota the first time. Pandakamurota ainge achindipa nyama. Ndikati iwe kunogondipa nyama, imbori nyama yei yauri kuda kundipa? Akabva anditi ibeef. Saka ndakabva ndazogamuchira nyama iya ndokubva ndatanga kudya. But ndakati ndava kudya nyama iya ndakabva ndaona munhu ava kusekerera like an evil smile, knowing kuti she had tricked me. Ndikabva ndatanga kurwidzana naye pai ndichiti wandinyepera iwe, wandipa nyama yemunhu kuti ndige ndichidya nyama yemunhu. Ndokubva atanga kuseka, akaseka mukoma, ndokubva azonyangarika paya. Then mangwana acho takazoti tiri kubasa, ndainge ndava kutoda kutomuudza kuti asi iwewe ndine dzimwe hope dzandakakurotera. Ndakati ndava kuda kunotaura kudaro, akabva ati unoziva ndine dzimwe hope dzandakakurotera. Ndokubva andiudza hope idzo dzandainge ndakarota. So the first time paakandiudza hope idzodzo ndakabva ndava very confused. Ndikati zvimwe kuda kuti ndini, but ndakazongoramba ndongomurota until one day azondiudza kuti iye ane nyora dzaakatemererwa. Akanditi nyora idzi dzaakatemererwa i8 dziri kumusana kwake. Akabva atoti handi ndinokurakidza. Saka isu tinoshanda tiri mushedi, takatobuda mushedi meya ndokubva taenda kuseri kweshedi. Ndokubva atonditi tarira uone. Ndakabva ndatoona nyora dzedziya. Nyora idzi mukoma dzainge dzichitofema kudai, dzichifema. Ndikabva ndati naiwe kounorarama sei? Murume kwako? Akabva anditi murume kwangu nyora idzi haatombozvizivi kuti ndinadzo nyora idzi. Ndikabva ndati ko inini ndiri kudziona sei nyora dzacho idzodzo? Akabva anditi nekuti ndasarudza iwewe. Ndobva tadzokera zvedu mubasa because murungu ainge ava kutitsvaka. Then ndakazomubvunza kuti ko what do you mean when you say kuti wasarudza inini? Akabva anditi iwe kana zvichinzi ndasarudza iwewe nekuda kwekuti ndine nyora dzandiinadzo plus nenyama yandakakupa kuhope, wega unofanira kuti unge uchingogaya kuti zvinorevei. So mukoma, ndiyowo confession yangu yandiinayo, handizivi kuti ndoita sei. Iye akanditi nezvose izvo zvandakaona hazvisi zvinhu zvinoonekwa nemunhu ari normal, ende ukaramba uri normal. Hanzi nezvose zvandakaona kana ndikaramba kujoina it means kuti ndichatotanga kupenga, ende kana ndisingadi kupenga then ndinofanira kuti ndinge ndichibvuma kuti ange achiudza gogo vake vange vachizoya kuno kuSouth Africa. Ndakati vanouya kuno kuSouth Africa seiko? Akabva anditi vanobhururukazve, then kana vauya kuno vanobva vazokutemerera nyora idzodzo. So mukomanashe, ndiyo nyaya yangu yandiinayo. Handizivi kuti ndoita sei manje, kuti ndobvuma here kuti ndige ndichitemererwa nyora idzi kana kuti ndodiniko, because now ndatova nedambudziko rekuti kana ndonamata paya ndinonzwa ndichita hasha kuti ko ndiri kumbonamatirei, like ndinototanga kutonzwira Mwari hasha kuti nematambudzikiro anoita vanhu. Izvozvizvi kune vamwe vanhu vari muzvipatara vari kurwara, kana Mwari variko, why is it vasingaburuki vobva vaporesa vanhu vose vari kurwara? Kune vanhu vanganiko vasina kwekugara, izvezvi variko varara vasina kana chekudya, vasingazivi kuti mune ramangwana chii chichazoitika. Izvezvi kuIsrael kune hondo, vanhu vacho vanonzi ndo vakasarudzwa naMwari vari busy kuuraya nevana vacheche. Saka umwari hwacho, ukristu hwacho umbori pai, it is all fake. Ndo zvandinenge ndichitaura ipapo pandinenge ndonamata mumwoyo mangu. Ndinobva ndatoridza tsamwa, akomana ndava nezvivindi, shuwa kusvika pakunoridzira Mwari tsamwa here.
I just pray kuti gehena hakuna, nekuti kana kuzvikanzi gehena ririko, shuwa ini ndinonotsva chete nekuda kwezvose izvo zvandiri kuita. How do I avoid my friend? Because worst of all, we work together, right? Saka izvezvi kunyange ndikati handidi kujoina kubasa ndinenge ndiinaye, like we work together and tinogara paprazi ipapo apo patinoshanda. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Vanoda kuzoti pwetere namata kowani zvandati kunamata kudhara ikoko nereasoning capacity yandava nayo. Ndikudawo vamwe vane imwe miono iri fresh, noti chimunya chema-advice chekuti namata. Ndini hangu ndaposta nyaya yangu iyi. Kana mukaona ichiita kuiposta ndizivisei, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Yo, zvakangoma hazvo vedwe, hanzi chimunya chema-advice. Pakaipa asi ngatizamai kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section.